kulendi bata nzeve dzeZANU-PF ndichibata mhuno tichiwera pasi mnin'ina bata Kulen TV. Gore rineri akudyiwi rinopisa zviri kunzvoni vari kutya kudzokera kunyika yavo ichiberekerwa nyika yeZimbabwe. Muri yeZimbabwe kana uchingotondoranda kudai so ndinenge ndizoti ndakatoloda ndine majoka ende kana ndichinge ndasvika inini handina mangwana because ndechangoti pull the trigger right. Nyaya iri kuitika iri kupisa iko zvinezvi ndekudai so pamazuva adarika ayo VP Chiwenga ndo vakangotungamidzwa kubuda munyika vachienda uko kwavanga vanzi vaende on a state visit, on a state business kwavaifambira nyaya dzavaifambirawo dzine chekuita nenyika kuIndia. So pane mamoves akasara achirwawo kuZimbabwe zvakasara zvichirongwa zvichingoitwa maitirwo zvaitoitwa iwayo uyo ari kunze pachingonzi apazonzi Tagwirei atotorwa atoda kutodidira kuti kwa mucentral committee. Nyaya idzodzo dzakanetsa zvisingaite ende takabuda panapa tichizotaura nyaya tichiti alright program yacho yakazomera yakadai so vakapedza apa vachadai vodai but now nyaya iri kubuda word in the street parikonzi it looks like President Mnangagwa is afraid kuti vadzoke kunyika yeZimbabwe because kana makatarisa even papa vakatongobuda before VP Chiwenga vadzoka vanga vatobuda munyika and the following day takabva taona VP Mohadi ndobva vabuda zvekare kureva kuti uyu akasara achingonopinda munyika ari one avakasara vachitawo zvavaita vari vega imomo uyu ndobva azosarawo ari ega imomo. So that is the situation iripo iko zvinezvi. Ndiri ipapo ndikunzwa kuti right now he is in Eswatini and ku Eswatini ikoko vana kuda Tagwirei aonekwa ari ikoko. A lot of people are complaining kuti why muri kufamba na Tagwirei chigananda and on the other side tiri kuona zvekare vana Scott Sakupkanya alongside Mnangagwa. Those guys I don't know kuti ana Scott vakushanda ku State House vakushanda na president here na Tagwirei I don't know kuti zviri kunyatsofamba sei but nyaya chokwadi chingoripo ndechekuti zvoni uyu preferred successor wavo wa president Mnangagwa zvisina kutendererana zvazvo zvakagara zvaongororwa zvikaonekwa kuti it's kuda Tagwirei ndiye ari kuzikana kuti ndiye successor chaiye angangoita take over panyaya idzodzidzi takazvitarisa tisingadi kuti asi kutambisirana nguva handiitika ndo mamirira zvakaita. And on the other side ndikuona zvekare pane nyaya iri kuitika tinashimutarisa akabuda achikomenta on the issue yematrain aya epaZimbabwe. I don't know why vanhu veZANU-PF vakuda kutanga kumuataka because ndikuona this guy Taurai Kadisha ari kuti kana uine business usarwe nehurumende world over, take this advice kutuka hurumende kunongoda wifi yekupocha usina kana tuckshop mudze mandebvu. Unozoti vari kuchikidzira kuthreatena munhu kuti zvoniwo ukangodingira government tinozotanga kune government inotakanetsa newe. I don't get it honestly kuti zvine basa rechi zvekuti ndina because even iwo mayouth eZANU-PF ukataza kunana ZANU-PF patrols vakabuda vachikondema icho chitima ichocho vachitaura kuti mungataura kuti $60 ndokuita seko munoti jarira zvisingaita pamakaisa zvimasofa zvekudharadhara handiti maona nyaya yacho. So ameno maonero avo maitire avo ezvinhu ari kuda kuitika but on the other side ndikuona zvekare pane nyaya yakabuda nezuro panapa iri kutaurwa zvoni navajobskala vari kuti after inspecting the devastating image done on my house and my properties through the terrorist attack done on the morning hours of Saturday 30 August 2025 in my absence when I was in South Africa for the launch of my biography book Footprints in the Chains, the life story of Job Scala, a reward of 20,000 raised by our international friends and diaspora is available to anyone who will provide the information leading to the identity of the perpetrators of this heinous crime who wanted to kill my children, the identity of the whistleblower who be kept in utmost confidentially. Please DM ndovaisa phone number saka vanhu vese vangange vari kuziva kuti chii chakaitika ndanani vaida kuuraya mhuri yaJob Scala vakaenda vakanobhomba vacho ndo pari kunzi pakaunganidzwa mari for you guys. Imari yatomuka iyo hapana kaponga ziva kuti ndoziva kuti pazhinji vanhu vese vanoshandiswa munenge muchitoziva kuti iwo pauri kushandiswa mukupiwa mari dzisina musoro wese mungonzi ndai munokanda zvinhu saka panapa pabva paoffer a better offer saka chakungodiwa chete iwo unongoenda neproof ubva utaura kuti vanhu vakazviita ndana nhingi chero kana wanga uripo
iwo ka 20,000 kako unenge watopuwa nechekare. Ivo vanozosara vachipedzerana zvavanozoita neikoko zvazvimwe kana ungori part of the gang ameno kuti zvinozofamba sei, but normally kazhinji panorongwa zvinhu izvi kune one munhu anenge aripo pachichaunga ichocho anenge asina mari ine musoro yaanenge akapiwa, ndo vanozongofumura dhiri. Saka pari kunzi aiwa zvavhurwa, mhanyai muende munotaura nyaya dzacho idzodzo, munofumura kuti ndanani vakaita zvinhu izvozvo, newacho anenge avatuma zvinenge zvida kuzoti nyika inge ichizonyatsoziva kuti ndanani vanenge vachiita chigemu chacho ichocho. Saka zvinhu zvinongoitika ende zvinhu zvakakosha kuti marombe aya afumurwe. Honestly speaking, marombe ngaafumurwe, marombe ngaamiswe. Hatidi kuita nyika yekuti vanhu matadza kuwirirana, matadza kuita sei, maakuudzwa kuti zvoni imimi muri kutanga kuzobomberana dzimba. It's unacceptable. Hatigamuchire zvinhu zvakadhakwa kudaro. Nyika inofanira kunge iri nyika ine peace, nyika ine runyararo, nyika isina kuchikidzirana kana kuti kuvhundutsirana, nekuti hatina kwatinosvika senyika tichingoti nhasi ukanzwa kuti nhingi haasi kufarira political party yenyu, maakumhanya kunomushungurudzira vana vake, maakutopotsa matouraya mhuri yake iri mukati imomomo, zvinhu zvekuti hazvina kunaka zvamuchose. Saka ndo pari kunzi mhanyai vedu wee nemari, mhanyai mutore mari paita mukana, chiri kungodiwa chete information. Ende wose nyika tinenge tichitomboziva. I still remember pane mumwe munhu akatombobatwa aita zvimwe zvinhu zvisipo zvikanzi tikutombokumbirawo kana zvichiita mumbotipawo munhu iye sepovho yaikumbira kuti aiwa chimbotipai munhu iye timbosangana naye, handiti timbotaurirana kuti tiona kuti zvingafamba sei. So this is the issue, right? Panapa ndine imwe nyaya ndiri kusangana nayo zvekare yemapurisa ZRP. Vakomana ava handisi kuziva kuti hombe dziri kuvhurwa idzi vari kunyatsotemba chii. Please guys, why muchidaro munotinyadzisa? Musasvike pa the extent yekuti tozvaandastenda kuti masalaries enyu mari shoma, but traiwo kungova professional pane zvimwe zvinhu. Nyaya idzi dziri kubuda kumasvingoko pari kunzi zvoni vari kuaccuswa kunzi everyday vari kubhadharisa fambi mari. Fambi inenge yabuda iri kunotsvaga mari, vari kubva vaibhadharisa mari kuti uramba uri pabasa usabatwe. It's very wrong, it's very bad. Ende vari kuti kana iwewe usina mari yekuita zvinhu izvozvo uri kuzotipawo bonde iroro, handiti mukuzvona vari kutorara nepfambi dzacho, like vari kutodya stock. Ukatosvikira vakafanira kuti kusvikira munhu atengesa mabhanana uchimuti bhadhara mari, wosvika asina mari yekukupa musi wacho wobva kuti njimbo ndipa mabhanana ndimbodya zvanhasi. Ndo situation iri kuitika. I don't know why, but mazita ndo ari kudiwa kuti ange achibuda kuitira kuti unhu wakadaro ugare wapera. Hatiningine zvinhu zvakadai. So mabudiro ari kuita nyaya yacho panapa pari kunzi sex workers operating in Masvingo, especially around Mucheke Renge, accused police officers from Chikato police station of extorting them through night bribe demands. The bribes, which the women say are referred as toll gate fees, are allegedly collected almost every night. According to the sex workers, those who fail to pay are pressured into offering sexual favors. Instead, if you don't have the money, they say you must sleep with them, said one sex worker who asked not to be named for fear of victimization. Another added, "We are harassed almost every day and it's hard to survive under this abuse." When conducted for comment, Masvingo police spokesperson Inspector Kudakwashe Dewa urged the complaints to provide names of the implicated officers so that investigations could be launched. We encourage anyone with evidence or names of the officers. I don't think kuti pane anokwanisa kuenda panyaya yacho zvakutaurwa nemukuru wacho ikoko kuti aiwa vane mazita ngawo enawo chokwadi tinochiziva tese, handiti kuti vashoma vanokwanisa kuita sei kuenda, handiti. But without wasting much of your time, handisi kuda kunyataura zvakanyanya kana kuti kutaura zvinhu zvekuti tinozotadza kunzwisisana in future. Ngedza ndimboigumira panapa nyaya iyi iri too sensitive, kumberi uko zviri kuzoitika zvakanyanya, but I don't think kuti vanhu vanonimira. I think investigation ida kutongorohwa musati matsvaga mazita, because munozokwadza vanhu. Tokuzivai nzara munayo, mainfo menyu anenge akasviba, boots dzenyu dzakapera one side, mainfo menyu anenge achinwa, hamuna mari yekutenga maperfume muchienda mumabasa, munenge mune nzara, mukasapuwa ndigirigini, mukasatora mari idzodzo dzechoko muhomwe, munotouraya futi mhuri kumba nenzara, nemahurire maakuita mosvika pakunodya nepfambi shwa shwa, muri kumbobenefita chii, ende mumbori vanhu vakaita sei.
zvinonyadzisa togara tichikudzai kuti panomira vana vezimbabwe vachitaura kuti nyika yatambura munofanira kusumukawo kana kuti munofanira kuvasapota munyatsonzwisisawo kuti nemuwo munawo maproblems kwete kuti anga imimi vacho hamutorina maproblems is very bad. Muri yezimbabwe without wasting much of your time toda kungozivisana nemi kuti kana uchingori muSouth Africa uchida kuregisterwa company ubva uvhurwa FNB business account usina work permit kana study permit, bata education research company yana oil ndio vari kuzviita zvinhu izvozvo pamuzanzi. Usaswera uchivhaironza una bank account mukorona una company registered iyo education research iripo unless kana ukatopusawo passport yako iyo iri valid ndo inoshanda kuita zvinhu izvozvo. Saka garai mabata education research izveso. Namba ndakuisirai pascreen, rowai mascreenshot, torai namba, taurai naye. Chinongodiwa chete ipapo tingotora namba utaure naye. Usatomboswera uchitomboda kutombotsvaga price kwandiri because zvakachipa. Otherwise handikuudze price, kana uri serious gara wambata.